Hello good people, murise kwese kwa muri. Nhasi tawanirwa nyasha. Zvataita panapa hazviwanzoitika. Ndo ndati ndikuzivisei. Kana kune chinhu chinonetsa kubuditsa producer mustudio. Mobva mamuti driver uye kustudio kwedu. Maproducer ese, bvunzai vese maproducer ese hatisuzotaura edu mazita. Zvinovanetsa kuuya kumapodcast. But nhasi tawanirwa nyasha kuti takagara na one of the biggest producers in Zimbabwe. When it comes to music, we cannot talk of Zim music without talking about this specific producer watinaye nhasi. Asi chekutanga kana muri kutoona kekutanga ndinoti makadi muri Zimbabwe. Zita rangu riri pachitupa, Uncle Sein, the only Zimbabwean uncle. Chanzwa chamai venyu, chigotomba mana mama, kuri sei kwese kwa muri. Chekutanga chisubscribe, share this video, like, comment, zvese zvakatikoshera zvinotiratidza zvakare kuti muri kufarira chirongwa zvoita kuti tirambe tichidzoka. Nhasi ndadana producer anonzi iye musandataura zvakawanda, muchinda wandoda kutaura nezvake naye akaproducera the likes of WaMambo Dhuterere, ana Baba Harare, akaproducera the likes of ndiye producer futi we anonzi Chantel Stole, ndiye futi producer anoproducera vanhu vakawanda vabati zvakare. Tingangoti gospel museve nemamwe madhanzo here and there. Aiwa, ndiye futi producer akadiscover chipo chakanga chiri muna Teri na Chipo Muchegwa akavabatanidza. Ndiye producer watinaye kuti pazobuda nziyo inonzi ndezvemoyo. This is the producer akaita kuti zvive possible. Makumbe Productions. Today I'm so excited to be hosting Gibson Makumbe. Ane record label rake rinonzi Makumbe Productions. Makumbe Productions. Kwazwai. Murisei. Andiri right, muri right here producer. Stiri boshe duisu. Ndaditi. Izvi ndo zvenyu here izvi kana kuti muri kuda mu recording booth. Isusu ka any gun can shoot mtara. Any gun can shoot. Zvese zvinotongoita. Zvatongowapo panguva yayo totongoita. Takutongoita izvozvo. Yeah. Majaira mic yekurecording. Nasi muri pamic imwe yekutaura manje. Ameno mukazvikunda producer. Tinombotry. Aiwa, otherwise gamuchirai vateereri. Makadi muri Zimbabwe, sezvamanzwa. Zita utondishauda. Nditori muchike kuda kuti. Sezvamanzwa ndinonzi Gibson Makumbe, a music producer under the label Makumbe Productions. Andini. So kanu kese kanonzi Makumbe Productions kanenge tobuda nemustudio menyu. Tiste takakwatisa tokamona. Right, chimboti udzai imimi ndimi I've just named just a few. Chimboti udzai artist amaka producera imwe mhanzi kuitira kuti vanhu vanatsonzwisa kuti tiri kutaura nezve. Mimwe ndingakanganwe maartist akawanda nemasongs akawanda, but let me just mention a few. Kugospel ndakaitira maartist anosanganisira na Matthias Mere, ana Olinda Maroa, ana Rumbi zviri kuzhe, ana Traimo Bande, ana Agatha Murudzwa. Then ana Joyce Simeti wakazofata tapedza project vachazotokovharana. Cause a lot of gospel music kudzichipostori vana vabati vaJehovha, tikatasa vana Trinity Singers, Followers of Christ, kuti muzoiziva kuti kune nonzi followers yakuimba maheya izvo zveshe. Tista kawabika. Then kugospel kwacho kuti muzoziva kudoko kuti kuna anonzi ana Lamond Dube kuti atozoziva kuti studio chi. Tista katanga nawo. Alright. But taita matozo edu kuna South Africa. Takarekodhawo na Docas Moyo, tikarekodha vaimbo vakawanda, vamwe togona kukangana zvokuti vamwe vanogona kutsamwa kuti sei ndinavameshera. Then kusecular ndakadhira nemaartist wakati wandei zvakare anosanganisira na Juntao. Ndakabvira kudhara ndasanda kusasteg hangu. Pamaitamba wangu mutupo wasvika ndindaita zvese zvazvo. Ndindakarekodha. Production yako production yangu iyoyi. Then ndinoitira na Ngwazi
pamaitamba wana tatenda pinjisi maproducts angu ese masungura akatowandei wana Simon Mutambi then kozoyo kuzvima afro zvima zimdanzo ndakashanda nemaartist anosanganisira na Lady Squander, ndikashandawo nemaartisto anosanganisira na Silent Killer, ndikatowana anzana na Kina, handine maartist akawanda. Kozoti kumaafro zvikuna vanana Chipo Muchegwa ndo zvetiri tichingoitiro zvetichingonyeperana ana Freeman then ana JP ndakashanda naye but it was a collabo yakaita nevabati ndo pandakashandawo na Jabreza ipapo. So to mention ndogona wakawandisa then kuKanindo munozawo the Queen of Kanindo anashandiwa Stole ndo vamwe vanhu vatakashanda nawo. So wakawanda nevamwe muchiri kutobika futi mustudio, vamwe vatichiri kutobika vamwe vekutoti muri kutoziva kutoti gore rinoiri kana zvikafamba zvakanaka ndo vanenge vachitozorira kubva gore rinoiri pakati apo zvichitoenda mberi. It's obvious gore rega rega panofanira kuti vanhu vanotorira kuti zvinoita sei zvifambe vachibva nemumaoko enyu. Exactly. Right. Tombotanga maita zvakanaka. So today we are talking about music. So tiri kutaura na producer Gibson Makumbe veMakumbe Productions. Ndofunga manzwa he worked with almost all my artists nemukurumbira muZimbabwe nevakamboita mukurumbira. Producer timbotanga tadzoka kwamuri tisati tataura zvakanyanya zvemusic. Vanhu vada kutanga vamboti zive zvishoma pamusoro paproducer Gibson Makumbe. Ndiani anombonzi Gibson Makumbe, akakurira kupi, zvemusic zvachona makazvitangira kupi? Alright, Gibson Makumbe ndiye akagara panapa. Kwandakakurira ndekwaRusape, ndiriyo kumaNikaland kumaungwe uko. Kumushandu kumwe chete nana Jakata ndokatobva ikoko kumaungwe. So ndakadzidza paYorkshire Primary School iri muHeadlands. Ndo pandakaitira primary yangu, then I moved on to Mount Carmel Secondary School iri muHeadlands imomo. Ndichipedza abva ndakontinya kusvika ndaisvika A-level yangu ipapo. So zvekuimba manje zvakatanga that was ndichitori grade 4. Tiri kunozwa kana muri kumusha taendawo kumachechizi akasiyana siyana dzechipostori idzodzo dzenguo tsvuku dzemapo dzemazuda dzedzanzani uyanzani inonzi kwamarange ndo pandakatanga kuziva chiDhuterere music chachiya. That was kudhara ndokwachinoimba ndokwachinorowa. Ina handisiuziva kuti Mwari watonditraina kuti ndosichazosangana nazvo kumberi. So ndakapinda almost dzinonzi chechi dzeseka ndakasvika kana paine ndisina kusvika ndasatoziva kuti ndinofanira kuzozvishandisa mberi because vanhu ivo ndakuvarekodha mazuva izvo ndichishandisa data randaishandisa zvandaiona zvichitwa kudhara ndakuziva kuti music yavo inofamba so handi mazvona. To be honest chipostori ndo chandofunga kuti chinonetsa kurekodha kubatanidza. Why? Because especially kana usina kumbochipinda. Ndo saka uchiona maproducer mazhinji vamwe vanobva vatomoti garai maenda kwaMakumbe kunobva tisida kuona. Saka inini manje zvechiwanhu zvacho ka tatiriko futi waisamwiwa kana tisipo panyaya dzekuridza ngoma. Zvainzi wakomana wanwe doro but kuti humwike mumachenura mushoko daidzaiti murairiro wengoma wotanga kuimba. Ngoma mairowa futi. Ngoma mbira hosho chichi ndokota zvidzidzira ikoko. So zvinhu zviya zvamataku kuchizvishandisa mustudio boss taku kuchisangana nevanhu vaya ndezoti azviwo music inofamba so mbira dzofamba so ngoma magitari zvinofamba so. Then gitari mani ndakadzidzira ndanda grade 4 ndo ndakatanga kugadzirawo zvimagitari zvemagaba izvozvo tichitorerawo mhanzi dzana Macheso ana Nicolas Zakaria ana Charamba namaartist akati tichingotawo macopyrights nodzidzira wedu kusvika tagona. Pandakazosvika grade 7 ndandato munhu akutogona nebhanju. Samurova kuti magaba aya anogona kutodzidzisa munhu akatova a-professional musician. Because kana takutaura zvemaproducer ka takutaura kutoti musician imi ndimune nzeve kutoteerera kutoti apa panobuda music kana kuti hapana. Exactly ndizvozvo. Saka kureva kuti kumabhanju ndokwazvakatobva. Ndokwazvakabva. Then takuchikoro ndanda grade 5 ndakatanga kuridza madrums nerimwe band rinonzi Marima Sounds kumusha ikoko. Ndichitotembwa kwanza tina drama wedu ndiri kadiki so ndichita kuisirwa makreto ndisvikire drum ndichiridza. Nda grade 6 ndandaitwa choir master kuchikoro kuchimidzi ndanda kunzwisisa madhodhodho handisina kudzidziswa ndikangotarisa so ndaingonzwisisa so ndotanga kutodzera kuti apa mapotsa note apa
maifana kunge maati so notari fa anembwa so ndaitodza kusvika ndanzi uyu mulead sekwaya ndakutolidha kwaya ndakusekondari vandaiti kwamukuru wemusic kuscripture yenyeni aipapo tatakufambirawo nyaya dzekurekodhawo takufonerawo the likes wana baba charamba na gift amuli kuya kwandakazota kuharare ndauya nchiti ndoda kutoona baba charamba serious ndizopinda mune zvekurekodha ndokubvuya kwandakaita kuharare alright perfect so mazopinda muharare manje makatangira kurekodhera muri kusite kupende yamungati this was my first song muchiuri remember yakarira muredhiyo zvokuti nemiwo maiti mukanzwa ichirira maiti yo ndinero my first hit song yandakarekodha I think it was an album ramathias mere ronzi double that was takati end of 2015 rikazobuda 2016 ndindakaita masongs ana kumakorokoza muchechi ana double ana simba ngani album racho rese rere ndindakaita iro saka zvaingonakidzawo sechinhu chekutanga kuti uchingopedza kuita apa tati chiri mudzimba ka yanga ichiri mabedroom studio zvotoda kutoti madhamu kudai panze nemwana timborekodhani mhere but vana mhere waitouya bhozi vanga vanzwawo saundi dzataigadzira kuti tiri mumabedroom ikoko kuti sati tatakura ndokwatakatoitira album ikoko yakaroerwa bedroom chaipo muone room nekakombiyuta so mukakaona motoseka big shout out kuna mukoma wangu mufundisi mere aiwa nyaya dzacho takudzinzwa kana zvazobuda kunzwa kwazvizooneki I think ndotomutenda because ipapo ndopakawa nebreakthrough yangu ipapo saka ndingati ndiye munhu akatanga kundisa palimelight from there angatoma tata kutodzimawo mafoni zonga maproducer mweya uya wanga wachitanga mai zvinongobata alright Makumbe tiri kuda kuti tiri ipapo kune nyaya dzinonetsa kumastudio kumusic industry in general dzekuti especially kuside remaladies ekuti kuti uzorira unofana kunge wadanana namusic manager kana kuti wadanana nemukuru webhendi kana wadanana naproducer chaiko chaiko makambodzinzwa here nyaya idzo dzinyaya dzinongotendera masocial media tinodzinzwa everyday nyaya idzodzo dzinoitika pamwe pacho because hazvisi kumusic production chete chero kumanesi kumapurisa zviriko nekumwe kumabasa pane pamwe panotonzi havangu kuti basa uri waneka havangu kachitongobvisa sketi tingobva tangopedza so zvinhu zvavo zviri pa2 mumwe anotobva achida kutsvaga basa achitotika dai ndatongobviswa sketi basa nditori wani kozoti pamwe pacho muridzi webasa kana kuti producer anenge kuti dai ndatomubvisa sketi kuti zviri saka zviri pa2 saka hazvibhulengwe maproducer pamwe pacho ndiartist pamwe ndoproducer but it depends on munhu wacho kuri kuti kana zvinozongonyanyoipa nekuti maybe zvikasazopera zvakanaka ndopaunozonzwa vanhu vakufamba vachitaura kuti vakutaura kuti zvakati but zvinotoitika izvezvo and hazvisi kumaproducer chete zvitongorimo munyika maindastry yese zvirimo izvozvo zvinongozoita sezvanyanyoutyisa nekuti kana zvikataurwa kumusic exactly ndizvo alright but tiri kuti imimi hakuna here vamwe vana because imi muri music industry muri mubereki waitidaro mune maartist akawanda amakatobereka amakaitoita kuti vange vari vanozikanwa kunzo hakuna here vamwe vana vakatombouya vachicomplaina kuti manager ningi uya maproducer ari kunditsoma kuti ndimupeyo nini kuti kuti ndirire hakuna here vamwe vanosikana kana vakomana chaichai dzedze nyaya dzedze dziriko tinodzinzwa but munongozivaka zvimwe zvacho hatina kana basa nazvo chinhu chatinofanira chatakadzidza especially ndagara music yangu yakareba tinonzwa nyaya dzakasiyana siyana
about mamwe maproducer mapromoter but kana uchida kuti zvinhu zvikufambire music chawangonzwa nokoti alright saka wati tukuita sezviya tikurekodha alright bhadhara akuti rekodhe ndo zvakazoita zvatopera achibuda imomo nyanga dziperere ipapo saka tiwanzodedu kufukura hapo akada kuzitaura kuti ende hatina basa nazvo bhoza hazvizvo zvandakauya kataura ndakauya kutsvaga mari saka ndikawana mari yangu mhuri yangu ita se yodya zvimwe zvese zviratodhirama. Alright, tichidzoka kwamuri mimi saproducer nditi. We understand kuti you are a producer, music producer, and we understand kuti Chantel Stole is your wife as well. Yes. How is the relationship yekuti imimi you are a music producer nditi, madam is an artist. Munonatsonzwanana zvakanaka here pakushanda? Takasichimbonzwa vanhu vachiti kushanda nemukadzi idambudziko. Imi muri kuwina sei game rachona? maitiro kazhinji zvinoita vakadzi manje, vakadzi kana vachinge varoorwa chichi vamwe vacho vanofila sekunge vatoachievha vatosvika. Handimazvona izvo izvi ndakatozvionawo nevakadzi vakawanda especially vakadzi vemaproducer. Munhu anosvira achiri kumwana dai ndamborekudwa dai ndasvika mustudio akugara akaitarisa studio inenge yaimba yabhirida yakutsigirwa nebango so kurekodha nonga kutopusha kuti mana ngatichitewo chisongo ichi zita sei anenge asisina kana shungu nazvo saka munhu wekuti unonga wakutopusha kuti chi dai tadai because kwaari haachachionese chinhu chakakosha chinoitosvirwa nomwe ari kuri kuti adaenda svikawo mustudio ndarekodha but iye nekuti ari kuitarisa everyday studio vakashata. Uzwafana nemotikari iri pamba munhu anokwanisa kusatoita shungu yekuidzidzira uidrive. Exactly. Otonzi nditi tiri kungoenda here uchechi kwachona. Alright. Ndofunga muri kungozvinzwira patiri kukurukura naproducer Gibson Makumbe. Nhasi patiri kuda kuti timbofukunyura zvese when it comes to music. Ndofunga manzwa vachitaura kuti aiwa kana dziri nyaya dzemujolo kunyaya yemusic industry aiwa is confirming kuti aiwa zviriko zvinotoitika just like maitikirwa zvinongoita to any other industry. So producer imimi munoproducera maartist akawanda. Do you feel kuti maartist kana achinge aita mahit songs mawagadzirira mahit songs mamwe atotoziva kuti imwe yachona pamwe ndimune matomu nesong yachona yonoita hit song? Do you feel kuti muri kupiwa credit yakakwana starting with maartist and nemaboards anoona nezve music in general? Okay, I think ipapapo manje hatisi kupuwa, handisi kutaura ndakazvimirira apa ndenda kutaura ndakamirira maproducers especially emuZimbabwe. Hatisi kupuwa one credit two muhoro unoenderana nebasa ratinoita. Because here in Zimbabwe maproducer tisu simbi dzacho dzebasa adumbo kunyeperai maartist amunozoona kuzongopindimidzawo kunze uko but tiri kustudio bera ndipedze wati kungozodini akuzongopindimidza wachita sese but iwo anoziziva kuti kana tam studio mafese amabhosi edu anoita kuti zvinhu zvita sei zvifaye ende vanhu vanoshanda nesimba kuti zvita sei zvibude. Saka kazhinjika tinenge tichishanda naartist tichiti tiri kugadzira brand. Brand rinofanira kubenefitawo artist nani naproducer. But kazhinji manje zvinosiyanawo nemaartist, vamwe vanozoappreciatawo vamwe havaappreciate zvekuti kana vakumusoro bhozi pane dzimwe ofisi dzekuti iwe wese artist ndiwo unotozikana kunzi wakomana kanenge akaipano ndigonera ndiwo unopinda kuofisi ina handipinde bhozi ndiri mustudio ende zita rangu harisiro riri pasong but work yangu ndo iripo it's almost 3/4 yesong yauri kuenda nayo yapazita rako. Wakusvika ikononzwa kuti I just want to thank my wife, I want to thank my mother. Munozwa ndakatanga, you know, I started singing when I was in grade 3 chiri kuchitaura pakutendwa madam ndoda ndokutendwa iyo autozombomention kana and kapakanikawo zvabuda
hapana kana sendi raunowana saka problem tisu pakuti isusu hatisi kugona kutaura munyika medu zvinoita vamwe maproducer like kunyatso strategize maroyalties edu kuti artist achiya mustudio tobva tatotaurira percentage because mari anobhadhara imari yekuti rekodi ndeistudio time haakwanisi kutenga creativity andinesa pamabeats nezvimwe arrangement ani mazvona saka tofanira kutaura kusplita kuti kunyatsowirana split sheet remaroyalties kuti pasong iyi kana ikarira ini ndiwana percentage yakati iwana percentage paperformance nekuperformance zviriko mudhara ukaperforma ukapiwa mari yakati indofanira kuwana mari yakati iwoshowana mari yakati ndeedu tese handipazvona saka muzimbabwe manje hatungoitawo pachidzubvurani chacho tongotowo munhu abhadhara kamari kake tongomurekodha obva ati enda kana kati hiti achatokutsvaga next time anenge apa nemwe producer achienda kudari wangosara richi pama1 saka alright I understand kuti kune mari dzinobva futi kuzimura imimi semaproducer muri kudziwana here mari dziya yes tinodziwana because isusu takaregister kuzimuraka saka kune maartist anoenda iko wanotobvunza wakati naproducer endai motaurirana percentage yesplit sheet tingati uri kutora percentage yakati ini percentage yakati split sheet roenda panouya mari yangu inogara yakaiswa chi muaccount mangu but kuno vamwe vanongoendawo directwo zvisinachi ndosandoti hazisati zvanyatsorongeka pane vamwe vanongotonotambirireiko wotora 100% yemashares but zvine zvisirizvo apa producer pamwana aifanira kuwanawo ka 10% kake katonyura kane katonyura maona uyu akandipa 10 ndatombinga alright vazvona but mashandiro ari kuita zimura andoboard remusic muri kumaona sei ndizvo here maitiro azvinofanira zvichiita kana kuti hamuna kuchema-chema here maringe neboard rezimura so fine kuti ndicheme-chemeka ndinogona kunge ndinako kuchema-chema but handina evidence yekuti ndiri kuchemei pane mashandiro anoita especially ku the secretariat kunogona kuine zviri kuitika zvatakaona pane nyaya dziri kutaurwa nevamwe vari kudzingana zvetiri kuona zviri kuitika zvatoda kutoona kuti zvichasovhwa sei kana paine macorruption kana whatever zvari kuita titozozviona kuti azvi ndo zvazviri kuitika tisingazivi but chinondiratidza kuti zvinhu asati zvaakufaya amene kana chazofaya ihomwe dzedu homwe dzedu dziri low mudhara saka whatever zviri kuitika homwe dzedu dzikangoita bho isusu habho mune makuziva kuti zvakuchifamba zvakanaka but so far homwe dzedu hadzina sakura kuti zvinhu you can confirm by only that kuti hazvisi kufamba ende muri kuda kuti zvifambe tikutoda kuti zvifambe ndizvozvo chaizvo titoda kuti zvifambe ende vanhu vamunotarisira kuti kumabhodzi akaita sevaya vange variko vanhu vakaita sei inini handinabecause oneka tiri kutarisa kuti zoni hatingataure kuti kuhealth konzi kwakumanejewa nemunhu wekufinance kunotombodawana chiremba ndowanonzwisisa kuti no kuhealth kunoku tinofanira kudai todai hamungambotore kapenda kuti aende kunomanaja kuchipatara I think ndizvozvo but I'm so happy nema-recent developments akaitika ikoko kuzimura. There's this artist wandorekodha anonzi Natsai Moyo. She's an accountant and auditor muhombe chai. And pane job raka-advertise nezimura rinodiwa zvekufinance zvaka-accountant izvozvo zvikanzi rikudiwa artist. Asande basa iro. Vataendesa mazita Natsai akawina akawana chi basa iroro. Saka tetizoti ndi-accountant ari artist zvaka anonzwisisa kuti chii chinonzi music. Izvozvo zvikadaro manje vakadaro wakawanda muzimura hazvo zvinota sei. Even kusecretariat kwacho ngakuendewo futi ma-musicians. Kwete madhaka boy nanani musoro mungu. Hazvizonatsobuda zvakanaka. Hatipazvona saka kana pakati patine zvakadaro zvakatoita isusu tinotozviombera makoti at least chi zvataishuvira zvikuita zvichiita hazvichinjazvo one day but nekufamba kwenguva dai zvikazodaro. Producer Makumbe tichida kudzokera kuma-shows tinoona kuti zvoni kune anonzi ma-music promoters. Mungada kutsanangura vanhu kuti anonzi promoter difference iripo pana promoter nepana manager, artist manager ndeipi chaicho? Because kunzoko totori nemama artistic asingatohwisise kuti zvinofamba sei. I think regai nditsanangure zvinhu two promoter
sponsor namanager. Alright. Sponsor akasiyana namanager. Wadi tu wakasiyana. Serious? Toda kuti bvata pane ma-examples. Manager, ndo vanhu vakaita sana Kini Mushapaidzi waya. Alright. Manager is an employee. Munhu anoziva zvaanoita when it comes to zvoda kuitwa muindustry kuti as an artist. Kuti tiwane mari naartist uyu. Tinofanira kuita chakati. Saka munhu anofambisa basa raartist kuti brand riwane mari. Which means munhu ndi employee one waartist. Akatomisify anokwanisa ngodzingwa pachiya mumwe and anenge achitotambirawo pay. Saka ndiye anonzi manager yeye. Then tina promote kuroti artist anenge ari aka-employer manager wake. Anenge aka-employer. Alright. Then toya pana promoter. Promoter manje munhu anoronga ngatiti ma-programs akaita sema-shows, ma-gatherings akasiyana-siyana achiita mari kuburikidza nema-artist. Munhu ari pa-business. Hani mazvona. For example, Chippers Promotions. Ndonaona vanhu vachituka Chippers vachiti haasimudzire wewe akadhakwa stereki. Nai anongoda sarudza anogona. Munhu ari pa-business. Iwe ukapisa foni yaChippers unoiona ichipinda foni pako. Hello. Tiri kuna Chippers Promotion tine show yakati uyaka kuoffice titaure. Nekuti waita sei wapisa akuda kuita mari newe. Boss ndiani? Ndi promoter. Ndo inonzi music promotions. Saka kusimudzira ma-artist but in a way maybe kuvabatanidza nekuvarongera mashow but achibenefitawo pazviri. Because munhu ari pa-business. Kuroti uyu musatarisire kuti anosimudzira stereki. Anotoda vasimuka. Usati wakupisa usatombosvikeiko bosi. Kozoti sponsor manje. Sponsor ndiye munhu anonoti apa pane talent apa. Alright. Zvapane talent apa ndeta sei. Let me invest mune munhu ndisingatarisire anything in return. Rega ndibatsirewo munhu ndimusimudza. Ndokusponsor. Anmona. Wosvika wasponsor artist wako ubudikira. Ndo munozonda wachimbwa Silent Killer paJoza wapo wanana amongona ma-names akasiyana-siyana anoimbwa. Kosirura. Maona manje. Ayo ma-sponsor vanhu vanofarira music. Saka wakaona pane talent vanongoisawo mari yawaanayo mumwe kuti indokwanisa kubatsirawo nepapa. Havana chavari kutarisira in return. Saka ma-artist anozongotendawo nekuvaimbawo ma-names kuti auziva kuti ninga akazonditirawo chakati chichi but vanonge vari ma-sponsor. Saka ma-artist anofanira kuzviziva izvozvo. Kwete uzotuka ma-promoters. Tukai ma-sponsor. Ma-sponsor ndo anosimudzira. Kuti hasi kuda kuti simudzira maybe. Kwete promoter uye ari pa business. Haipapo ndofunga mufana ndo panga pasingazive vanhu vaitofunga kuti promoter yeye ndiye sponsor. Because vanhu matukiro anoita mapromoter ka haonatsoona kuti so I think pajekezwa ko-manager manje. Alright, manager ndiye wamati ndiye waanozotsvaga kuti manager atoro mushando. Saka tiri kuti ndeipi stage inofanira kuti artist azowana manager. Because kutaura kuti zvonikana uchitanga ka haukwanisi kubhadhara munhu. Hazvina stage. It depends nekuwana kwako uye nekunzwisisa kwemunhu wauda kutora. Because mumwe anogona kuti pane talent apa. Rega ndigare ndaita manager. For example, ndine mufesi anonzi Lakazi aishanda naJuntao. Juntao asati atombone zita. Vanga vari vese vachiva studio pamwe pacho tinotsona akomana wavo vatongo pamwe pacho manager anogona kunge atori atotsvagirawo Juntao mari yebhazi kuti wauyechi kustudio. Uyu ari kuti manager uyu ndiartist. Munhu angori nefaith yekuti Juntao one day achaputika. Animazona. Haana pay yaari kupuhwa but ari tongofambisa maworks kuti zvinoita sezviti. Kozoti vamwe vanogona kuti haini ndinozoti kana kambani yakubhadhara ndopandinozoda kuti manager anga achita chipini ndizoonawo mari yekumupa. Uye aane chekumanager chacho because kambani saka it depends nekuti unongoona manager akaita sei uye mawirirana kuti. Alright. So tiri kutaura kuti tiri papo tine ma-artist ave umahombe. The likes of Ngwazi vamuchareva nana Mambo Dhuterere ava vatova makampani kavo. Kutoti vanotori vakomana vanoridza nevanoimba nawo nevanotamba vanenge varitori pamasalari kavo.
exactly ndizvo. Yeah. So tiri kuti how is it kumabhendi uku vanhu vari kufara here kumabhendi? Kumabhendi uku manje uku it depends nebhendi racho nekuti mabhadhariro akasiyana uye mawaniro anosiyana. But imi mukaona munhu anoridza bhesi kana lead achiriko which means ari kufara. Kana asisiri kufara unoona asisi kuenda kwaanofara. Mukaona achiriko ngatingosimbisane kuti saka ari kufara ari bho because dai anga asiri kufaraka anobva pasi ri kufara oenda kwaanoita sei kwaanofara. Pamwe vachiitika mabasa mashoma kakunzoko ndikabva panapa let's say for example handisi kuti ndozvikuitika for example ari kuridza kwaMakingwazi ona kuti mai kuti ndibude kunoku ndekupi kumwe kwababa Macheso kwakazara kare ndibva kwekuzonoridzira ndekupi havasi vaya here vekuti vanozonge vabuda vakuita sezvinoita akabuda kwababa Macheso ndiani ndislomo akupesa akuitawo zvekuimba. Izvozvo zvinoitika because pamwe pacho unonge slomo maybe akaona kuti kuimba rega kuri mubhadhara kudarika ari kwaMacheso handiziye kuti kana kuti pane zvaasina kufarira handizozivi because inini handina kumbenge handinambobvira hangu ndashanda nababa Macheso. But ndiona sekuti ukaona munhu asiya hapana munhu anomboti arega ndibve ku3 ndiwe ku2. Kana atobva pagear number 3 akuenda paraari kuti kwaari ari kuritira gear number 4. Saka nakaitoti ari kuimprova pamwe pacho zvinogona kuzoramba hazvo asi munhu watotry munhu unonge watry kuti sindikambotsika apa ndinogona kuwana zviri nani. Exactly. Zvichidaro tiri mumusic industry momo ndoda kuti timbotaura zvakare pamusoro pa one of my artist my producer ameno kana kuti muchiri kumaproducer baba Harare baba Harare vakamboti ndasiya zvemusic zvegiti then later on taona futi baba Harare vadzoka kugiti kuya kwavakambosora vakaisora zvebasa ka giti yaya vakaisora zvekuti it's all on record pa-national radio stations papi nepapi. Was it a good move rakaitwa nababa Harare pekutanga number 1 rekutombotanga wati brand rawagadzira then woridhisa then later on wozoti ndakudzoka futi? Will fans take you serious? Kusaidi remafans wakadisappoint ndo chokwadi. But kusaidi ravo iwo baba Harare ndiona senge vakaita chinhu chakanaka because chakanga chavasisa jiti ibelief kana kuti chitendero. According to him kuti akati nokuda kwekuti nini ndakunamata izvi hazvichandiitira izvi animazvona. Saka chitendero manje chinosiyana zvauri kutenda nhasi zvinogona kusiyana namangwana kana kuti negore rinouya. Saka mukufamba wakazoona kuti no jitika ndo kune mafans angu akati wandei kupfura kuchero kwariko but ekujita anenge akati wandei. At the same time kunzi wakunamata zviro kuti jiti yang'ora. Ndofunga wakazotendawo kudaro kuti jita haina kuita sei haina kushata chakashata kuita sei kuita mabasa akashata noti kuimba because kuimba ibasa. Saka wakazodzokera zvavo kujiti ini ndakatofarawo nazvo because inini ndokwanga uri muono wangu kuti ndifunga kuti kuimba jiti kunganzi kwakashata because muchechi machitori nemasongo ejiti anotomhanya kupfuura baba Harare atinoimba. Alright. But tiri kuti muchitaisawo manumbers zvichaita here kuti wadzokere pana baba Harare uya pawakabuda because remember kuti paakataura kuti paakabuda kujiti baba Harare anga ari papiki ndo paaiti career yake ndo payanga yakunatsofaya chaizvo. Tiri kuti netime makore aambotenderera achitry kuzama kuti apinde mune zvegospel obviously kwaimuremera kupinda because we've already tinawana Michael Maendere tinawana Everton Lalas vedu ikoko nana Dorcas Moyo nana Matthias Mere meaning kuti he was supposed kuti aite pass through all these guys kuti ave on top sezvaangaita kujiti.
nemakore kujiti tiri kutaura kuti akawesta achitenderera kugospel achakwanisa here kuti ange ari anorikavha kudzokera pamusoro apo because izvo zvingaita sei manumbers as well zviri pachena kuti haasi kurira sematarisiro iye aari kuita. Hai, ndofunga kuti ari kurira. Alright. Because mukatarisa album raakabuditsa iri hapana munhu wese ngori hani masvona nezvima baba rara kurira mudara achingobuditsa album akaenda kuuk fortunately show yeku-uk yakairi nomaoko mangu ndikatotsvaga baba rari uri kudiwa ku-uk iwe nhamba idzo taura nemapromota time takatoona chinhu chatorongwa akaenda ku-uk akanozadza dai anga asukurira dai asina kuzadza ku-uk akazadza. After that takaita chisongo chinonzi Mr. Available amuri kuona munhu wese zvimachallenges zviri kungoita vanhu vachitamba mukadzi akakotama so murume wotsika apapa wotanga jaivhi wachiita zvawaita pamavhidhiyo zvazhe ukaona vanhu vachidaro zvikureva kuti chinhu chikurira wangu pamanumbers zvinogona kunga zvisati zvasvika hazvo because chinoaffecta manumbers zvimwe zvato zvekuti munani futi mumwe ari kurira panguva iyoyo saka we cannot say munhu asi kurira boss haana kusvika manumbers akasvika tinogona kutoita imwe song kana towoita kana nyasha timbi kana nani yobva ti boom kutopfuura futi manumbers aya saka inini handitone a strong belief yekuti baba rari achiri todai aitokwira ende anosvika otodarika paya wachatosvika anodarika. Alright. Ndofunga muri kungozvinzwira guys panyaya iri panapa patiri kukurukura naproducer Gibson Makumbe veMakumbe Productions avo vatatayiwa chimbouya tizombokurukura about music industry zvichidaro but tiri papo zvakare producer music industry tingati kune mari here zvekudaro tichitarisa taura yedu in general post tiri kutarisa kuti zvoni kune umwe munhu ari kunzoko ari kutoti akuda kutosiya basa kuti ange ari anotsomerera pesuwa dream yake remusic. Tingati music industry ine mari. Alright. But kune zvimwe zvinhu zvine mari kupfuura music. What I'm trying to say ndezvekuti ukaita musician I don't think muZimbabwe pane munhu ataita millionaire nekuda kwemusic. Ndofunga kuti aripo kana one kana aripo maybe ndogona asingazive zvangu but pane wandoziva hapana ataita millionaire kuti iyi million iri apa ini I'm worth a million because of music. Chinozoita kuti vanhu vasvika mamillionaire ndezvekuti akaita music anowana start yekuita mamwe mabusiness. Saka which means ndiri kuti wewe kana uri artist ukaona zvinhu zvakufambira torawo mari yekumusic uchitangawo zvimwe zvimahustle zvimaside hustle ndokuti uende mberi kwete kuti unofuma wakapera pafea unofuma wakapera zvokuti unotozotanga kuti kumbira $10 andipewo mukoma wangu ndipewo asi wangu watomboenda papik saka ndo zvazviri music haumboite millionaire but inokupa start yekuti uite zvimwe zvinhu zvokuti zvinotozosponsor music zvokuti urambe urimo even ukapera pane pamwe pekuti munhu ukapera unoramba uchingoflota urimo so wakapera but utori relevant urimo kana usina mari manje hazviya zvauzviita regei dusataure mazita imi chimbonyorai comment section maartist amozoti aiwa ava zvekurira havachari vakapera kare ende kupera isi mhosva inyaya yekuti ane mari waisi mhosva kupera vanhu vanotoperawo saka ezarati sinofanira kuziva kuti ukaona wakurira chibva waziziva kuti uchapera. Ukasaziva izvozvo kaunaka uri kuenda unogona kutongopera usati watanga futi. Exactly. Kozoti pane nyaya yema-collaborations. I've heard a lot of my upcoming artists vachiti ndoda kucollaborata nezi big artist okay for example naWingy D kana kuti naJP anditi kana naFreeman ndoda kucollaborate zvinosimudzira here zvakanyanya new artist kana kuti zvinongoita kuti artist agara aripo kare angoramba ari achibloom. Looking at mamiriro aita industry yedu izvozvizvi chinhu chinonyanya kusimudzira kugona kuimba. For example unogona kuita song na big artist
advantage yaunowana ndeyekuti vanhu vanoziva kuti pane nhingi aita song naningi. But kana ichibohwa hairire. Hazvina basa kuti yaitwa nabig artist. Hazvina basa, vanhu vemazuva ano varikuteerera chinhu chinorira. For example, ndambokupai two example. Tina Pachera naPrincess Musarurwa vakaita collab vakaita hit, hapana aizikanwa pai. Vaisonga vari maupcoming asi yakatoita hit. Tine atati vhotare yachipo enteri havanga vasingazikanwa vanhu vaya, ndochokwadi. Takagadzira ndezvemwoyo ikaita hit papasina big name paipa. Which means ukagadzira song yakanaka ikangomaketwa ball unorira. Ukaitawo song yakadhakwa chero waita nebig name inongozikanwa kunzi iri kunzi haita song it's fine. Vanhu votorawo zviri kunakidza uridza utamba. Alright. So zvazvekubhozi takanzwa kuti zvoni mabig artist vanotochaja futi mari yakawanda kuti uite nawo collaboration. That is kana iwewe uchida kuita naye. Wandochaja boss number one. Big artist ibrand. Brand rinototengeswa. Saka chaari kukutengesera kupinda pasong yake because mafans ake achaona kuti uyu aita song nanhingi. Izvozvo chete zvinotobhadharwa izvozvo. Zvotofanira kuti zvitobhadharwa, but it depends nekuti uyu akuchaja mari, but anofanira kutochajwa. But it's not guaranteed kuti ucharira. Uchazikanwa kuone mafans kuti aita song, but zvekurira zvako kana uchigona. Kana usingagonowa zvinongogumirawo pakuzikanwa ipapo kunzi pana azoita kasong nguva diki diki obva upera unobva tokanganwa. Alright, pane song yakaitwa naMbeu naMambo Dhuterere. Alright. You still remember the song? Inini song iyoyo ndo yakatoita kuti ndizive anonzi Mbeu, like to be honest. Pampachona it seems kuti zvinotoshanda. Because song iyoyo yakaita hit song. Kana ikanakidza zvinoshanda zingaiti. Zvinobva zvatoshanda zingaiti. Asi ikabohwa hazvina zvinoshanda. Unongoramba uri ikoko. Unoramba uri ikoko. Alright. Aiwa, ndofunga hurukuro muri kuinzwa patiri kutaura producer wedu Gibson Makumbe. Maartist ndomukana uripo wekuti tinge tinorekoda. You might be an upcoming artist. Ndosaka takuigire producer panapa kuitira kuti nemiwo futi munge muri munowana mukana wekuzobatana nani na producer vemusic. Producer imuchimbondudzai kune vamwe vanhu vanouya kustudio vamunokwanisa kutoona kuti apa pashungu dziripo, but chipo chemusic chaicho chiriko. Variko here vanhu vakadaro? Ende mune vanhu here vamakatombooti aiyo shamwari handikwanise kurekodha, mari unayo but zvaurikuda kuti tirekodhezvi hazvibude. Vanhu vakadaro variko ende totosangana nawo totosangana nawo almost every day vanhu vakadaro. But hatikwanisi kuzoramba mari because ini ndikairamba mari iri kundopuhwa levels otamuka. Handibva zvoda, ende levels hatombondipe kana sendi nokuti ndaramba mari. Saka zvandinoita manze I try my best. Mazuva taane AI, taane mimwe advanced software yekuti kana munhu akaimba Discord tine kwatinoti kukoma, kana tiri mustudio nababa ara tinokuti kukoma. Anoti hasha zvandaimba izvo wona wa Discord ndikome timbokoma ungota zviti. Saka tinokoma tochatsoswatudza madiscord yatobvisa zvese toclear zvoita ball. Panoda kuti umudzidzise unomudzidzisa kuti aiwa uri kupindira paside tap, you try your best. Saka kuzobuda kone song yakana kunodependa one kuti munhu wacho idofo kusvika papi. But tinongotrya our best tibude nechinhu chisingazonyadzise. But unongonyatsaona kuti pakaipa mari ndiri kuida but but vamwachona munoudze kuudza manje kunonetsa because ukaona munhu auya kustudio munhu wese ane nhamo ende nhamo dzakasiyana. Iye akatoenda kunoshanda, nhamo yake ndiye kuda kupinda mustudio, iwe mudza usapinde mustudio. Iyo ndo nhamo yake. Saka unotomuencourage zvinoita mudhara but muri kurova mudhara makaipa. Iye anofeel encouraged zvokuti haagoni hazvisi zvedu isusu kuti jaji anozozviona nemafans kuti mudhara bvisa izvo. Saka handisandogona panapa. But kustudio tetagadzira tamupawo spirit yekuti aite chibest yake ozondojajwa ake nemafans. But imi mamune artist ari kurirezvo zvandiri for the first time ndoda kuti muzvitaure pakamera. Artist ari kurira
I know kuti maartist mazhinji makatomaguruma from scratch kutotanga kutopinda mustudio. Hamuna here artist wamozwa kuti uyu paakasvika araiva basa zvokutoti paakatozotanga kurira nemiwo makatoshamisikawo muri kustudio. Ndiani basi anogona kunetsa kwete anonza neMambo Dhuterere. Mambo Dhuterere aigona angatori neart rekuti pakauya nayo kustudio taitotorayo kurinzwisisa kuti chipostori but arunditi isakika ndikati kika yechiiko takatombonetsana isakika mani ndikati zvinobuda here saka auya angatona atrack aitoziya but tinoona akaita sana Gidza boy kamuchimuziya anonzi kamfanaka ndii ndakakapinza mustudio kaya kuti katange kurekodha ndiye munhu wandakanecho ndikadzidzisawo kuti ndokwanisa kutaura paplatform panapa. Gidza boy anga zvaimunetsa zveshuwa music zvokuti kana beat chari kuti ndopinda apa zvainetsa zvekuti pamwe pacho waita ngo chatobata kashamu kuti ukwana ndakurowa zvopinda but nekudzidza unonyasa kuti ingoriwo level yangari izvo zvizvika arita manhamba ari kupisa ari kutorova ende ari tofarirwa nemamwe maproducer zvaatoartist akutopisawo zvatonani but akatanga apa pakaipa pakashata anga ari mawani handiti right. Producer tichipeta kandoda kuti mundipe top 5 yenyu imimi yamakaproducer yamunoti inini panumber 5 ndiri kuda kuisa song yaanhingi number 4 number 3 kusvika panumber 1 mobva mandipawo futi top 5 yemaartist enyu imimi not meaning inzoaika vanhu vari kuteerera especially maartist not meaning kuti vaasiri kuzotaura nemusic yaasiri kutaura haina kurira but munhu kauyu anotori nezvaanofarira muri kuona pandireva seninini ndikatonzi ndi top 5 yemaproducers angu emuno muzimbabwe makumbe haatoripo handiti ndinototsvaga vanonza nani ana ghost nana simplex handiti nauyu futi anokukunda uyu tadex handiti orati andonzwa tagira yake ari kugona fesi anokukunda uyu mupana handiti nalevels anondikunda ndichimbomukunda uchingodaro na DJ tamuka vanomukunda vesewo iye hatoripo but top 10 yacho according to uyu ndinokundwa natamuka natadex according to saint saka ndringotrai kuda ngotaura kuti hazvina kuvenga mukati handiti chotongoroyo ndo maonero anenge achiita tipei top 5 yemusic yenyu yamuno ndatya kukuwanzirai ndachida kutongoti muti patop 5 yemusic manje mutaura ndakarekodha rikati any alright ngatiti any alright top 5 yemusic number 4 number 5 number 5 number 5 number 5 takirai pasi alright ini ndeyangwi ende haine nemaworks angu ingoriwo top 5 yangu panumber 5 pangu ndinoisa angu fungisai ndo artist wenyu panumber 5 alright number 4 panumber 4 ndinoisa babacharamba number 3 panumber 3 ndinoisa Mambo Dhuterere Mambo Dhuterere number 3 number 2 panumber 2 it's obvious ndinoisa it's obvious kwauri alright panumber 2 ndinoisa Shanteo Story atati panumber 3 ndizvo number 2 panumber 2 postati number 5 yako yo inafungisai number 4 tikaisani tikaisa babacharamba number 3 ukaisa Mambo Dhuterere number 2 Shanteo Story kozoti ari pamusoro pavo vese munhu andoteererawo kumanaka izvi ngazvizikanwe indoteerera Freeman zvokudaro HKD mudhara aiwa achingobudisa album ndenda kuti wakaipa Freeman wakaipa usati watomboteerera zviri kurira because chandofarira munozwa artist pane zvimwe zvokuti unotolearnawo from marhymes ake mamwe marhyme ake antondibatsira kugadzira mabeats saka ndingori munhu anofarirawo Freeman zvokudaro it doesn't mean kuti mamwe matisa ndafarire kati but ndingotaurawo playlist yandinowanzoridza hwangu I think we have got something in common ipapo
exactly ndiye chotori chibaba changu aiwa Freeman vamwe vese vanorira handisi kuramba ndiri but Freeman for me even pakauya studio chimurekodha hachi zvina kutinetsa bosi unongochirekodha munhu unonzwisisa talent yake kuti anodai so unokwanisa mudza kuti apa noti chitodaiwo bosi ndinotonzwisisawo music yake alright yeah alright wati pamaartist chiti pamasongs pamasongs ako ekuti wewe Gibson Makumbe you can spend the whole day uchidzokorodza these 5 songs alright masongs anogona kuti anogona ngasere madista ndataura alright pa number 5 ndogona isa song yanzi Donata Kelvins alright Dora tovharwa alright aiwa chinamba cheche wakavharwa nani ya chinamba cheche chiripo then pa number 4 ndinoisa song ya Dorcas Moyo alright pane song yanoti iyo hanzi ranganai henyu asi zvichakona alright then pa number 3 ndinowanzofarira hangu song yemufeso wangu idzi WaMambo Dhuterere inonzi mweya ndisesekedze mweya ndisesekedze chandofarira song ndeyekungoti isong yakangobudawo zvimwe zvatangoirekodha zvema2 minutes zvekutoti ndaikoti aitoti achipedza kurekodha I think 2 hours dzakawandisa toite song yayo achipedza zvikanzi master song ikayo wozondipa mangwana ndikati achibva tora song yako asati uzonetse mangwana atangoti gagagava tamupa but ndakazongona yakurira chima streets serious just like that hazvi zvangonziwo hazvina kumboita 2 hours mama wanga wasati wakurira kana tuterusakuta ndo number 3 then pa number 2 manje afungisai ndomufarira afungisai ndinomuridza makambo murekodhere alright fungisai handongotongomfarira kubvira kudhara so ndinofarira song yake inonzi Makomborero makomborero ya kozoti pa number 1 manje pane zvandiri kuridza izvezvizvi pane song ya Freeman inonzi Tit for Tat Freeman chibaba ari pamusoro Freeman ari ko bonus chitaura yenyu bonus yashandewo story yashandewo pa bonus toisashandewo story wingi dina JP waniwo wasari adidi aiwa ndofunga murungo zvinzwira patiri kutaura naproducer Gibson Makumbe ndofunga mainzwa playlist yawo kuti yakamira sei manzwa saproducer zvakatikoshera kuti tinzwewo kuti producer vanoteerera ani kwazvo pamaproducers anditi pamaproducer wamunoti uyu chibaba tichitasa panyaya yeconsistent kuti anoramba achishingirira achingobuditsa masongs mahit songs also achiimprova everyday mwezaira kuti munotonzwanana semaproducer kuti izvi zvabikwa naMakumbe imbodza chiri kurira zvacho but imbodza ndeupi producer wamungada kupa credit maybe mukataura zvetop 5 zvezvapo but inenge iri top 5 yewandinofarira inini kwete and it doesn't mean kuti ndizvozvo but kwandiri but apa ndonetsa mudhara chetongoti ini ndenda kumbozvibvisai pabosi ndiri kumenshena but ndiripo and nini vanhu vanondinzwa vasingadi vachida masongs iwawo arutoma vanotondinzwa chete ukapinda mukombi unotonzwa Makombe production but apa rikandimbozvibvisa apa patimu rangu randinorekodha vanhu vanondiinspire kanditi vanhu vanondiinspire pa number 5 rikandise Marcelo ndinoshanda naye mfesiye zvekuti tinoshare my ideas but kutozoshanda naye kwandakaitaka hongu ndiye akatanga nditsvaga rishanditeseka but munhu andotofarira zisingaiti ane touch yandoda se yandoda then number 4 ndinoshanda zvakana Simplex Simplex chorowa pandakambokudzawo Simplex ndibaba wako pane paari baba pane paari mwana ndochokwadi pane pandiri mudhara wake panotoya kunbosta amukoma pandoita sei indomboenda kuti mfana baba zvarema baba so voice richi apa wakaisei apa ndiisewo zviriko izvozvo saka tinoshandidzana then pa number 3 tamuka bo munhu tamuka anorowa munhu andoshandawo naye zvakare chibaba then pa number 2
zvaizvozvi waseka kama panamba 2 Oskid aruro Oskid ari kusunda anosunda Oskid tingangoti ilegend. Alright. Achatokwane kana kuiswa takapinda edu hatina adu kunyanya kusiyana but takapinda vatu kuwa kutogadzira zvinhu zvinoterereka. Alright. Saka tikamisa panamba 2 bo then zvaizvo zvizvi ghost ari kurova mudhara zvaizvozvo ghost ari kurova ghost magician munhu ari ini ndiri producer and handina shortage yemaartist handina chendorwadziwa pakupa umwe credit kuti tiri kuya nemufestival rakaipa zvamai manje ghost ari kupedza. Right, so guys, ndofunga mabva matongonzwa ndopandachida kuti nditotsvagawa next guest papa. Saka our next guest kuma producers ndiani? Ndi Ghost Magician. Ghost Magician ndakambomuinterviewa zvangu. But for the second time I'm inviting Ghost Magician nekuti ndiyataurwa neumwe producer anditi so ndiri kumuinvita zvakare kuti tizotaura. Remember the story of Ghost Magician pandakataura naye achitaura kuti zvone akabva kwaMurewa ane kastori kake kari fani so ndakakanzwa kuti zvakatoda kuti zvirirewo but pakatoshata but at last Ghost Magician ari kurira ndofunga murungonzwa pese kuti Ghost Magician pazhinji vakapinda isusu mapindiro danga asina kutombodaro isusu zvinhu zvedu zvairira tisingatombofungiri kuti zvicharira waingogadzira uchiti uri kuita utona zvakutorira manje hawana magician wakazama kupusha wakashanda ndokunonzi kushanda wakashanda. Aiwa ndinotenda. Mashoko amungada kupesera nawo pazuva ranhasi tichakuda nezvakare pathis show mashoko amungada kupesera kutaurira kubva kune mafans kune maartist nawhosoever vanopromota nekusupporta music. Alright, mashoko ekupedzera ndingada kutaura ndichataura kumafans ndotaura kumaartist ndotaura kufamily yangu inini. So mashoko ekutanga kumafans ndoti mafans tinotenda ndimi akatambira music yeMakumbe Productions kuti maartist azoziziva kuti ari kunakidza mushure mekunge arekodha kunoko tisu tinenge tagadzira zvimabhiti zviya zvamunotamba zvazva. Saka tinokutendai murambe muchitsigira maartist kuti agoramba achitsigirwa isu achitipa mari bosi mari tikuita sei tikuida. Then kumaartist tiri kuti each and every artist you have to know your producer handisi kuti mese wekwamakumbe bosi wekwamakumbe wariko kana uchida uya futi handisi kuti usauye but iwana producer wako wanoziva kuti uyu ndiye anonzwisisa talent rangu ndosopa vanhu maexample ekuti mukatasa inini mapindirano atinomboita tikarwa maworks naMambo Dhuterere kana kuti naShande Stole kana zvataitenda nachipona naTerry unyatsoona kuti mungarekodha yanyu but patinosangana isusu tichiita pane zvimwe zvinhu zvinobuda zvakasiyana kana mukaona panosangana Simplex naFreeman inini ndotobheja kuti aomana angaenda hake kwangaenda but Simplex akabata Freeman kudai so unonyatsoona kuti pashandwa tasabva munonzi gangoria ma1 so ndo zvendinokurudzira kumaartist kuti iwana producer wanoziva kuti uyu anondibatira maworks angu hatisi kurambidza kutesta mamwe maproducer unogona kutoona ari better than uyu kana wamuona iye futika chistika naye ufambe zvinhu zvako chita sei zviite bo so ndinoda kukutendai zvakare maartist nekutsigira kwamunoitawo brand reMakumbe Production muche muchirekodha. Then kufamily yangu ndinoda kutenda my wife vanondisupportawo vachitsigira brand kubva tichitanga kuta sei vanonzi kudzai marange. Ndine 2 mawifers. Alright, ipapo zvabva zvanaka wazvitaurira wega ndasingade kuzvitaura ndirini ndandakatokumirira ipapa pamakandimirira saka Makumbe uyu ane 2 mawives. Exactly. 2 mawives. First wife yake kudzai marange avaya ndimai guru. The first time pandakasangana nemudzimai wako ndisati ndatoziva kuti mudzimai wako vanhu vaitovapo ndakatovaudza kuti uyu mudzimai uyu zvine zvakawanda zvazvinoreva avese madzimai aiyo hatisati auya edu kune wechi2 bosi patakasangana newechi2 waivapo ndaivapo. Alright. So ndinoda kutenda mudzimai wangu kudzai marange nekundisupporta kwaanoita mune zvemusic. She's not a social media person
ndosaka vasingabatike then Chantel Story is also my wife, my second wife. So ipapapo manje vanhu vanowanzoziva Chantel because ndiye anobatika pamasocial media stereke nekuti ndi artist. Saka ku artist unotoshanda pasocial media. Ndo saka vanhu vachinyanyoziva uyu, but vanofanira kuziva kuti there is also another goals kudzai marange. But pana Chantel hamuna kupenyerwa vauya kustudio here mudare? Hamuna kupenyerwa mauya kustudio here? Matanga. Chingotangidza interview. It was before nyaya dzestudio because ndini ndakatozomupinza mustudio. For your own information, maartist mazhinji echikadzi aya akarorwa navarume vavo vanenge vachivapusha. Varume ndo vanenge vachitoita zvese zve. Unenge uchinzwa papa mune muchonzo wanyu voice raMakumbe in the name of Chantel Story because I'm the one anonyora masongs esa ndinde nchinyora. Saka you are the one ndakatochuza nebhiti kuti takanindo ndakukunyorera izvi ndonyora malyrics nechuni kuti imba so kwakutogara pasi kudzidzisa. Semunhu ari talented anozoimba zviri kuti nakidze kudarika inini. But moyo wako aurwadze here pane pachitamba Chantel pepe? Ibasa kari. Moyo wako aurwadze here because atidi kunyepa ipapa zvatongozivikanwa kuti madhama wako nevashoma vaona panapa. Rimwe boys rese rine richitokwenya ndebvu kuti ayo parinokwenya ndebvu parinozongouya parinozoadvance ndo panozongobondera. But aunyanyotsamwa zvako unozoti atozoti ibasa because ini ndiro basa racho saka ndozvinzwisisa kuti no graft edu dai so ukaona zvasvika pa zvapfuridza patatombodzora kuti apa wanga zvidai saka ndirimo ende ndirimo sa manager futi saka ndinde chozoti apa panoendwa apa paendwi apa ngapasiwe apa ngapadai so aiwa ndofunga ipapo tichazodzoka rimwe zuva tozonatsotaura nyaya iyoyo. Ndisaura wangu ndosaka vamwe vanozoti angose musina kumubvunza zvese izvozvo. Aiwa handizomise pakuona stereki ndechangu plus ndina artist wangu anonzi Chishamiso. Yes, akatombotipawo akatombotirekodhawo for free. Aiwa ndoda kuti ndivaomberere maoko panapa ndinobatsira fani. Aiwa anobatsira ndobatsira nherera neshirikadzi dzinenge vanangosenda. Aiwa chirega topa mari yako right. Kana zvasvika ipapo mira ndikuomberere maoko. So ndewangu zvekudaro Makumbe Makumbe Gibson waita basa sawira. I know very well kuti kutouya kwawaita muno mustudio nebasa rinenge riri kwako kuya. I know sacrifice. Thank you so much. Thank you for coming. Aiwa pachedu mundara nemi tinotenda nekuti daidzawo nekuti tinenge tichitomborova nemhepo muchimbotipawo nguva yekutsanangura zvishoma zvezvatiri kumhuri yeZimbabwe because vanenge vachida kuziva kuti vanhu vanombotirekodha vanogadzira mari dzetinotamba vamborova nani vanobva kupa vanomboita nezvei saka zvakatikosherawo futi izvozvo. Anditi chivazivisa kuti unobatika papi. Uyu chimwe chinhu chandinoda asati ataura ndiblogger uyu. Ndakamuintroduce kune chiblogger atova blogger ari serious. Ndiani akakuintroduce? Ndindakamudza kuti zvako zvokuda kungoramba uri mustudio pota uchiitawo mavidhio uchiwanzira vanhu. Ndati nditore credit auzombondipa. Saka kwawangotora credit gadibva tangotanga kumentioneka ndofunga munzwa pandiri kutaura handisi munhu atara achidzidzira munhu ajaira nemic ajaira nescreen but kare zvasina kudaro. Saka pandobatika sezvabvunzwa papeji rakanzi Makumbe Productions Zimbabwe munoona zvete tichiitawo ipapapo sezvataitawo nhasi ndava ndiri mutauni ndine imwe studio ndaenda kunorekodha unhu wanga asingazivi kuti ndiri producer. Saka ndangoti ndachitori film hangu ndichida kuona kuti handasei ndatosvika ndikabvunza maprize ndikatobhadhara mari yangu ndikatopiwa beat ndikatorekodha ndichitofilma. Saka muchaona zvandanga ndichiita ipapapo papeji pangu mozoona kuti ndomasapotiro ate tichiita wamwe pamwe une content kuti unongo chirekodha mwe producer especially mukuru kwauri usingazive kuti ndiye. Then pangu pandobatika paTikTok Makumbe Productions ndingangoti all social platforms mangosearcha kuti Makumbe Productions munondibata. Then panhamba dzefoni it's 0776 266 756 kana kuti 0715 419 138 tinobatika ipapapo.
aiwa tinoda kutenda namba idzi dzapiwa ka strictly business vaya madzimai ari kutsvaga vanowana uyu akatowandirwa ka pakatoshata uyu atori pamahwani kuno kwakatozara saka aiwa ndezvebasa chete munorigona kuda kumubhuka also Makumbe anoridza instruments is one of the best actually because most of my music anoproducer ndiye anotoridza because maartist mazhinji anongouya ari tuwa asina kana anomuridzira ndiye anotozosvika oridza. So if you want kunge muri munodzidza muchida kudzidza zvakawanda chingobatai Makumbe production. New producers ndo mukana futi wekuconnecta naMakumbe production na Gibson Makumbe so nema-artist ma-upcoming garai mananga ukazongoya ako nekunango sei ndizvina advantage yekuti ndinonozowa ndosvika sei handiti but hoti yangu ndiperekedze ndotoperekedzwa vanhu vakawanda kwani kwaMakumbe. Makumbe shamwari yangu, thank you so much. Thank you very much. Handiti tinotenda chaizvo. Alright, until we meet again pano paSaint TV patanga tichikurukura naMakumbe Productions kuri ku area entertainment. For now chiti it's much love and God bless you all.